Panguva inoi vanhu vobuda vachiti akaenda Hichilema achizohwina the battle. Panguva inoi vachiti aiwa Hichilema zvaanenge ati ndozvofanira kuitiwa ndozvinongoitika. Panguva inei panoonekwa kunzi aiwa paita maclashes anyazozikanwa kunzi akaenda Hichilema naEdgar Lungu vakanga vari vanhu vakasinganyatsi kunzwanana ava nenhau dzepolitics. Kubvira Edgar Lungu panga achiri on to power, aiwa kubatiwa recklessly kwaaitiwa hakaenda Hichilema panguva inei. Now hakaenda Hichilema ava the president. Vanhu vaya vachiti aiwa ringori beef rakanga riri between the two. Saka kuna mashoko obuda panguva inei uchionekwa kunzi aiwa the Lungu family panguva inei yoshaya zvekuita. Don't subscribe or like on the bell. Active on the news after 63 days of grief, dispute and uncertainty over the death of the former Zambian president Edgar Lungu and subsequent bitter quarrel over his burial, the Pretoria High Court has ordered that his remains be repatriated back to Zambia for burial in a state funeral and at the Lusaka Embassy Park. Zambian President Hakainde Hichilema wanted Lungu, his bitter political rival, buried at Embassy Park, while his family pushed for a private interment without the president coming. Ndo mashoko ari kubuda panguva inoi aiwa Hichilema akaramba akati izvozvo ndozvisingaitiki. And panguva inoi tichiona kuti the South African government panguva inoi ichipo a ruling ekuti everything cha Edgar Lungu ngachirepatriatiwa back to Zambia, onoitwa a state funeral or at Embassy Park. Ndo zvavamo mudariro, ndo zvavamo kuitika. Tambonzwa mamwe rumors ekunzi some family members vakuya panapa vachiobjecta vachianda against vachifaila some other decisions vachiti aiwa tinofanira kuramba this judgment yaitiwa nethe high court. But panguva ino vanhu vari kuti vanhu vari kukwadza vakomana ava the Lungu family malawyers ari kuonekwa kunzi anga achikoda mari vachinoti aiwa munohwina endai back munoisa nyaya yenyu, but izvozomupera vozomupera vasina mari. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechitiko ichi? Mapinai komesi.